Mama ndarwadziwa inini. Musoro. Makuda kusununguka here tidainze motokari mana tiende kuchipatara. Kusununguka ne8 months here mama. Ndichiri pa8 nei baba 8 months. Handina bamusoro uri kunditema. Usiku handirani. Mama pamaibara ndo matakurira maita ndombo dzacho here. Mai vasakapuri kunditi ndiri kunyembera here wewe. Saka kubvunza mama nekuti mama wakambozvara wakundini ndiri kunyepera inini. Inini mama ndomwe hangu mushongo wemakonzo inini. Ndakumwa hangu mushongo wemakonzo bosi mwana wenyari kuti ndiri kumunetsa. Mama ticha ambofunge kuti nhumbu iyi ndeyake yekutanga iyi. Mama muzukuru wenyu wekutanga uyu but matitira muri kunditi azewana uri kumbofi. Ndoda mvura kanditorei mvura. Hai ndeinezeka. Ndoda mvura baba uticha kani. Mama inzwe iri kunyanya utonora iri kupisisa. Mama chimbonibate roko. Bate roko. Mama mukadaro. Aiwa. Mama kana inini zvukundinetsa ndiendese hedu kumusha kwedu ndinona mai wangu. Ticha akatanzi mimi mukauya muno ndisiri unoona apana kushena apa ndisiri kushena. Shana. Mama ndo hondo yandinayo pano iyo. Andirari. Ticha ngambobate gumbo iri. Ya. Wakambomwone piko mukadzi. Mama ndofunga yatinayo nhumbu yacho iyoyi kuti nditi mama iyi nhumbu yacho. Saka mama mukuti inini handizi mukadzi chaiye. Zviro zvakadai izvi zviro zvisika izvi. Zvakwana here kubata gumbo kwacho. Zvakwana ungadai wasosiya gumbo iroro kare. Wachiwatsira mai yake awo. Munofonera mai wangu. Inini ndauta. Mama isai wiki yangu bedroom ndikupiswa. Isai mimi mwana ari kuda kuti mama ndisai mimi. Iperekedza mama kubedroom. Andi kubedroom here. Ngoperekedza ikani. Toko jaira sina basa. Fungati ndinaita zvemafanizi here. Chati kwebe gore rino maine mwana. Ndiri kuzarirwa kani. Chimundifena. Ndifene baba. Ndifene kani bebe. Ndifena zvese. Iri basa dikwe. Iri ndo rinozi basa iri. Kumani dedzera zviro zvakadai izvi. Mama ndarwadziwa kani. Zvanani mama. Chimbokisa mwana mumbomukisa. Kisa mwana. Kisa mwana. Yeah. Mama bate hapa. Bate mzukuru wenyu mama. Bate. Ndo zviri kuda mukangobata nobva anyarara kuti zi. Anyarara. Zvakanyarara. Hino tosvike 1 hour 2 hours takatobata. Isai kusheni kumasure mama rambe makadaro. Isai kusheni. Zvaita here saka tinosununguka nguwai. Ore chimboimbai baby Jesus. Ndi good message here mama. Baby. Alright, kana
Lemon ini ngawa. Ndikisa zote unoziko mwanangu wechindika uri kuti unozwini. Ndoimene chiti. Baby Jesus, I love you. Ite. Baby Jesus, I love you. I love you. Oh, baby Jesus, I love you. I love you, brother. Ati munozoti you are my savior here. Ore chimbobudai munomu, ore budai ndosara ndega. Manchadino isi. Mwanangu hamba. Mama msataure mwana. Inachope tuti munoba. David gore nzabekira kuti bakane ndekuita musha. Mama makwena. Makwena omusha. Chicha iwe. Chicha. Dokaone hukundu yako irape. Chicha iwe. Mwana arikuti mama ngawadzokere kumusha. Ndachogara ndachaura kare chazokuba uno. Unoenda kwakufuno ndozodzoke mane mwana. Mabara. Kana musikazi kubaraba. Akunoni baba. Mama pfumvu yo ndinopona here ndegani kuto. Ndopedzerana kuti chewakamba nyadza kuti mwana pedzaimenga. Kutokudainzai mama ndikuti tibatire pamwe chete. Ndirege. Indene kanywa. Mwana arikuti mama ngawadzokere hawo. Chero manhare ndende kokwire Asi ngawakwire treni ngawaende mama. Iwe buda futi aperekedze kani ticha. Mwana asi kukuda iya raundi kani. Nangwini. Perekedzei mama ukwire netreni. Mwana asi kuda mama raundi kani. Mati chini chati nyo. Chati kwebe. Mwana nziya zvakanaka. Zona naini manzi dzosvika.